Vadikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa nyaya yatingati chikurura mabhashi. Iwe uri kutandadzana nesu kana kuti uri kuteerera zvatiri kutaura, ungade here sarudzo yekuti indoda zvangu kushanda nemurume wangu, mumwe wotiwo ndoda zvangu kushanda nemukadzi wangu, mumwe wotiwo ndoda kushanda nemudiwa wangu kana musati maroorana? Zvinoendeka here? Isi chatinoda kuti basa rifambe, nekuti kufamba kwebasa ndo kunomisa mhuri, kufamba kwebasa ndiko kunomisa nyika. Vanhu vakaswera vongoita kutamba chikudo mumahofisi, kutamba chikudo mumabasa, ko basa racho rinozofamba sei? Tinozoita nyika yerudziko, tinoita mhuri yerudziko. Apa ipapa tiri kutarisa kamabhizimisi ese, ko kana vane bhizimisi ravo rekumba, baba vari kuita izvi, mai vari kuita izvi, muri kuita kamuunganidzwa, vanhu vanonyatsoteererana here? Kana kuti kana zviri zvekumba, uyu ndotombotora sechitoro, mumwe anongoya onokora mari kunze tichambobuda kwakati, uyu umwe onokorawo. Zvinoendeka here? Pana anonyatsotaura here kuti ngationeseranei apa, ibasa here? Zvinoomesereka here Dr.? Takanangana nemabhizinesi, kana pakashayikwa kuwirirana kwekuti toita sei nemashandire edu nemari dzedu, zvinokonzeresa kuti vanhu vaite izvozvo, kuti aona pangoiteka mari otora oenda, asi mukupedzisira bhizinesi iroro rinoderera, rinofa. Zvichakadaro, ndingada kuti nditsigire kuti kana kuri kubhizinesi kwatisiyanei nekubasa rinonga wakaita zvokupinzwa pabasa iroro. Kubhizinesi ndinoona zvangu kuti zviri nani, zvinogoneka kuti mukadzi nemurume vanogona kushanda pamwe chete, wachiziva kuti tiri kubva kwakati takananga kwakati. Zvakatisiyanei nekubasa uku, nekuti kubasa uku dambudziko riripo nderekuti mukadzi kana murume anogona kusasvika panoperera kufunga kwake, kana kuti tingati anogona kunga asiri munhu uyauya anopedza simba rese riri maari kuti pabude pundutso. Nepamusana pekuti akada kuti asvike pasinhani ichocho, anotoona akutokandiwa ziso nemurume wati wakupfuririra. Saka dambudziko riripo nderekuti vanhu ava vakashanda vakaparadzana, mumwe naumwe anosvika yatinoti nepachirungu apo full potential, kusvika panoperera simba rako rekushanda, kuti uziva kuti unogona kubudisa zvakadini. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Munoziva kana zvinoita zvokuti mukati kambotora semuenzaniso, kana vanoparidza vaye, kana vanodini, kana pasina munhu waunotarira kuti vari kuti vakatasa kumeso kwangu asi ndataura zvisiririzvo, asi munoona munhu kunyange ari kudzidzisa kana akukanganisa pamwe akukakama, ndinokutendai nokuti mapaburitsa ipapo kuti munhu haazosvika panongonya. Munhu wese ane basa, hapana munhu asina donzo rake, munhu wese ane zvaanogona kusvika paanoti apa ndaita pandinoperera. Asi dzimwe nguva kana paine kakukanganisana, katingati kakudhistebwa pachirungu dai, unoita seunokahadzika. Dzimwe nguva unenge wakuita chinofunga kuti baba vanoti, mai vanoti, unoiona sei Evanice? Nyaya iyo iyi yakati womei nenyaya yekuti ndaida kuyeuchidza mhuri yeZimbabwe Mai Chisamba kuti ngatisakanganoika kuti tiri muZimbabwe. MuZimbabwe tiri kugara munharaunda uyezve tichienda kumabasa. Kumanharaunda uku kune zvako, tichiri paya pakukahadzika zvizhinji kuti baba vane nzvimbo yavo nyangwe zvodii. Kunyangwe ini ndikakurudzirwa kana ndikasimukira sei semudzimai, ndinofanira kungosiya kuti mukana uyu ndewababa, ndoutora mukana. Kana kuti toenda kumabasa kuri kutsvaga kuti toenzanisa sei mukana iyi, kuti tingoziya kuti murume nemukadzi wakaenzana. Zvinhu izvozvo hatisati tasvika panonzi apo. Ko zvino ngatimbotora nyaya wasumudza yakanaka, ngatichimbozvitora manje kuti mutungamiri wekambani ndamai, nokuti iwe wataura kuti hongu tinozvibvuma kunyange magwaro matsvene echitendero chechikristu, handiziwo zvimwe zvitendero kuti zvinonzi kudini, anoti baba ndiwo musoro wemba. Tinozviremekedza kuti baba ndiwo musoro wemba. Baba ndiwo vanoti kana tataura zvinhu tikatadza kunyatsonzwisana, nguva zhinji tinoda kuti baba mafungei. Ivo pamwe kana vachiremekedzawo vanoti ngatibatanei pakati, ngatisvikisanei pakati tinzwe kuti imimiwo muri kufungei. Mai ndo vakuru vekambani, uri kushanda nemurume wako. Baba ava vanozvininipisa here? Kana ndo pavanongosvika vachingoti Evanice kumba wamboti chi, wabikei? Iko kuri kubasa nguva yebasa kai,
wabikei, mataura nemusikana here, makuita zvekumba futi, taurai tinzwe. Ndo nyaya yanda achida kusimbisa yekuti panorema nenyaya yekuti pakuzoti iwe chiita ichi, iwe chiita ichi. Takudzoka kumba kuya kuti kana tiri kumba tinorarama sei. Saka dzidziso iri kudiwa chaizvo kuti kana vanhu vachinge vaenda kumabasa kana kuti nekumba zvinopatsanurika sei. Izvo ndizvo zvandiri kuona kuti Mai Chisamba pane nyaya ipapo. Nenyaya yekuti panonetsa kuti takumba ezviro chechingovhunzana muriwo matenga muriwo here uri pabasa. Ndoda kumboti ndisvike pakuti kubasa uku vanhu vagara mumusangano. Handiti tiri pakambani imwe chete paroda kuiswa zvisungu apa. Pamwe zviri kunzi ai vachiitai zvemavhoti. Handiti simudzai maoko tione kuti tawirirana pachisungo ichi. Munoona manje ukungotarisa baba kuti but iwewe kana kuti iwe wazenge wakutaura zvipi. Kumba kumunenge mune pane kamwe kakutaura zvekubasa kumba Mai Chisamba zvinodzikisirwa chaizvo nemutemo yekubasa kuti kana takumba takumba. Asi ndinoona sekuti nyaya idzodzoka kana vanhu vachishanda wese tomboti uyu anobata mabhuku emari, uyu ndiye anobhadharisa mari. Mai Chisamba panobuda here papo. Saka ndinoona sekuti mitemo yekumabasa iyoyo inobatsira nekuti inotorambidza zvizhinji kuti ndikaona kuti murume nemukadzi uyu anotowana anomukochedzera watinoti supervisor pachirungu kuti haugone kudi kukochedzerwa neuyu. Asi ndinoona sekuti takatarisa even tichienda kumberi tinoona sekuti nyaya inonesa nekuti hapana chinobuda Mai Chisamba. Tinenge tiri kungotarisa kuti mumwe wangu achati kudii. Tizvozvo wataura zvakanaka nokuti kunyange nyaya dzekumabasa kune official secrets, tsindidzo yekuti handitaure zvekubasa. Makambani mamwe akakura-kura vanhu vanotonyora pasi kuti handitaure zvekubasa kana ndisina kunzi. Ndosaka muchiona makambani akasiyana-siyana mukasvikobvunzwa kuti nei vari kupi kana kuti tiri kunzwa nyaya yakati pano vanokutaura kuti mutauriri wekambani ndeuyu. Nekuti vanoda kuti vabude nechimwe chete. Ko imimi kana muri murume nemukadzi iwewe ndouri kuzvishanda zvinhu izvi. Official secrets wakanyora kudhara kumba hauudze here murume wako kana mukadzi wako. Tiri kuya kwauri neusoni. Unobva watoomawo here zvekuti baba vanotozonzwa kuti tinoda kutenda Mai Chisamba vakaita zvakati vakagadzira izvi. Ini ndisina kumbovaudza. Inovadzodetsa nyaya iyoyo kazhinji Mai Chisamba. Kazhinji kunotonzi kana uchida kuti chinhu chisachengeteke chiudze munhu ane mudiwa wake. Nekuti achatongozongoudza mudiwa wake kazhinji kacho. Nekuti vanhu apa vachafara vachatanga kutaurana nyaya dzakawanda. Asi unhu webasa iriwo Nelson. Unhu webasa iriwo. Aiwa kubasa kana zvazvebasa pane pokuti zvimwe zvacho hautaure zveshuwa. Asi kune zvimwewo zvokuti zvinozongorema kugara mumwoyo yevanhu vakawanda. Vanopedzera vakuzongotaura mukutaura senyaya. Ndo pamwe patinozotowo zvakanaka kuti vanhu vange vari panzvimbo imwe chete nekuti nyaya dzinei dzaakufambirana. Mamwe masikireti acho mune muchaziya mese nekuti mune muchanda panzvimbo imwe chete. Zvaakubvisa kamukaika kakusaonana kakawanda kanozoita kuti panzi zvimwe ndezvebasa hazviudzwe amai, zvimwe ndezvebasa hazviudzwe baba. Chimwe chandingaone chinogona kukanganisa kushanda pamwe chete taakubatawo kusaidhi rekushanda pamwe chete. Nyaya yekuti kana kuri kukambani chaiko, kambani iyoyo ikazovhara kana kuti ikazobhuroka, zvakureva kuti mhuri yese yapinda patsekwende chaipo. Kureva kuti mhuri haisisina mari, baba naamai vese vashayiwa pekushandira. Saka kuzopatsanurana kwakanaka kuti baba kambani yenyu ikavharawo yaamai inoramba ichichengeta mhuri, yaamai ikavharawo yababa inoramba ichichengeta mhuri. Zvinokosha izvo kuti muzombopatsanurana kunze kwekunge kambani yenyu muchiziva kuti haina kwainoenda, inoramba iripo. Ndizvozvo, asi vanhu vanoti kachisingaperi chinoshura. Nai kungoti mazuva ano vanhu vakuzivawo kuti aiwa chinhu ngachirambe chichingofambira mberi. Munozviziva kuti zvamuri kutaura izvozvo zvinonetsa kana panguva yatinosangana nendufu. Kwaitika rufu, baba havangasarika, amai havangasarika. Asi pakambani kamune zvigaro zvekuti kambani haingabva yanzi ava vaenda. Ko kana pakanzi pane mafaro, mese mabva maenda here? Saka nyaya iyoyo vadiwa tariri tiri kuirova kunzungu nekunyimo. Dr. Kusena vambosumudza nyaya yemazita ekutanga. Makambani akawanda hamboswero batikana zvekunzi nha mai gamu, nhai mai ningi, nhai baba ningi. Hazvisi zvepabasa. Tingadai tichingokudaidzai kungoti Bernard, handitika Eva nice. Zvino baba havazorwadziwa here mumwe munhu wekukambani kutogona kudaidza zita ramai kupfuura iwo. Anobva anyatsoridaidza zvakanaka Becky, baba vaye varipo, iwo pamwe havasi kunyatsozvidaro pai. Uyu wari kunyatsogona kudaidzawo zvakanaka chaizvo William, zvichidaro zvinoendeka here izvozvo? Isusu sevanhu vatema mazita ekutanga
tiri kuzvigashira here kuti aiwa kubasa hazvina nebasa rese hakungasweroiswa zvemutupo zvechi ngatizouyai tichizvitaura muchikamu chinotevera ngatisangane muchikamu chinotevera.